Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Kuisa. Kuisa nasaito wa. Kuisa vashoma wana. Ana wesa vashoma. Ya wana kuwana. Kwavo. Zviri soko mkai. Muri soko. Tinotenda. Ndimi muna wakawera kumba. Ya ndini muna. Chokwadi. Chikuru kuchengetana. Chikuru rudo nekuchengetana badzi ndizvo zvinodiwa. Kwaziwai, kwaziwai. Unobviwa. Zvino kana kuri kutsvene mungasvike pano? Aiwa hatisviki. Mabva kupi? Kuwadzana, kuwadzana two. Saka kubva uku kunobuda kuno munhu kuri kutsvene mauya kumahumbwe kunotamba kutandara kuona vanhu kuona nyika. Aiwa kusi kutsvene. Nekuona midhuri. Zvinonzi idzudzo. Kana kuti madzudzo. Kana makutaura nachangamire mhinduro dzachangamire pane zvamunoziva munoti hongu. Zvamusingaziviwo munoti kwete. Asi nguva nemukana muchaupihwa wekubvunzawo nekupa zvichemo. Asi zvataurwa nachangamire zvese vanyatsovatsanangurira zvizere nzvimbo zvese zvavanenge vakuudzai vanozvipedza. Asi kana pane zvavanenge vasiirirawo ndozvavachazobvunza. Zvinotendwa. Uye zvekudaira? Kudaira unodaira nemuromo. Musoro kugutsurira handiko kudaira. Kudaira kwacho nemuromo Kudaira unokasika kuti kumbokudaira. Kana chine chamunenge muchifunga kuti muri kuzviziva. Mukadaira semusina kuyarara ndakuburitsai panze mukamboita nemukondero ubikwa yesadza. Handiti nguva ino vanhu vakuhwa mababa. Sadza rinoshaikwa. Chatombopiwa naRobert naMapopo ndakanzwa kuti ane chigwenyere chemunda. Makambotsika here mukati mematare? Kana Kwete pano. Oh, eh, ndakamboenda kumapostori. Pese matare nokuti munoudzwa nezveupenyu. Eh. Muzukuru rega ndikutaurire ndichidai. Ini ndinoyera shumba. Ndonzi rudii? Kariko kakumi nemusumo rinonzi Zimbabwe. Kana ndichinge ndakuresvera wozondiregerera. Mhaka nekuti hapana randichasiya ba. Ndinongorireva nekurireva nekurireva. Randinenge ndaona ndinongorireva nekuridini nekuripatsanura. Yeah. Yeah. Unoziva mwanangu, vakuru vanotaura kuti kuziya mbuya huudzwa. Ukasapangirwa kuna mbuya kana ukasadzidziswa kufamba nekukambaira ungakambaira? Haukambairi. Ko ukawana akusunga makumbo nemaoko nemaziso handiti unongoerekana wawira mugomba? Eh. Ndozvakaita iwe. Ndipo mufananidzo wandiri kukupa. Uyu ndewako. Uri kupanzwa? Iwewe mukati mekurarama kwako mukati medzinza rekwako unoriziva here kuti makare kare mukati medzinza rekwako vanhu vanga vakaisa misoro pamwe chete kudai mukati memusha? Asi pari zvino ngei dzinza rako richinge raita mupatso? Inhau dzekupumana uroyi kuti imba yanhingi ndo ine uroyi, imba yanhingi ndo yakaipa. Ndizvo here? Eh, ndozvavari kutaura. Handizvo here zvamunoita? Ndizvo. Asi pamwe pacho nepamwe pacho panenge pachitaurika idi. Alright. Ndo rinenge richirehwa. Alright. Wakabereka ndumurwa dzako dzawakabereka mukati mekurarama. Hadzisi dzemukati memusha wemurume rega nditangire pauri chaipo chaipo. Alright. Pauri iwe unoziva here kuti wakakura uchitambura upenyu hwese we? Ichokwadi. Uchidzungaira upenyu hwese kunge uchadya zvinobva kumarara. Ichokwadi. Usina anokutarira iwe. Chokwadi. Vanhu vachiti haanzwi. Musiyei akadaro. Chokwadi. Musiyei akadaro. Pakana pari nhasi. Chokwadi. Ndinobodoka here mashoko ayo? Aiwa musi. Nanhasi una anokuyambutsa here muupenyu? Hakuna. Pane waunonochemera here nhasi ukamumisa apa ndikamuona? Handina. Pane here nhasi waunoti iwewe nhasi uchibva pano unopandira dare iwe? Ah, ndinoona kuzongotaurawo zvako kungotaurawo asi ah, pamwe vanenge vachitondishora handizivi. Zvino rega ndikutaurire mwanangu, dzinza rako rawakaberekwa rawakabva muchiuno chababa wako unoriziva here kuti rine hurombwa? Ndiri kungonzwa kudaro. Unozviziva? Uri kunzwa nani? Kwandiri ndafambawo. Zvino ini unondiziva? Ndikuziva. Saka ungataure here nhasi pamberi penyika ino yese kuti vakanga vanditaurira vaya matare vaya vakanga vachinyepa? Urombwa huri mukati memusha wako mwanangu hukuru. Une kumwe kushandiswa kunoita vanasikana kwekuti havakwanisi kuvaka imba yekuti inoita chimwari. Aiwa ndi havana. Une kumwe kushandiswa kwekuti vamwe vevamwe vako havana kana vana mukati memusha. Havana. Une kumwe kushandiswa kwekuti munovata nezvinhu zvamusingazivi kuti zvinobva kupi kubva nekuvana vamakabereka. Ende vari pano. Nditauri vanhu vasipo. Chokwadi. Murubanzwa? Zvino rega ndikutsanangurire muzukuru. Zvakanga zvaitika mukati memusha wekwako. Mukati memusha wekwako mune gona reropa wakamborinzwa. Ngenyi vanhu vemukati memusha wako vachifa zvisinganzwisisiki? Ah, Ngei vanhu vemukati memusha wako vachirwara kana varwara hakuna anofambira nhau idzi ngenyi? Ah, vanoti tiri kuenda kuchechi. Wakambonzwa here kuti mukati memusha wako vakuru vemukati memusha vakaita gona redivisi? Ehe, zvinongotaurika ndichizvinzwa. Zvino ndinaitaura izvo. Ah. Wasvika pano rini? Nhasi. Vambondiringidza? Ah, Zvino ndiri kutaura kuti musha mako makaitwa gona redivisi. Wakanotora gona redivisi wachida kurima. Eh. Ndipo madzibambo ako akaita zvinhu zvandiri kutaura izvi. Ini ndotaura zvinhu ndichinongedzera kuitira kuti ndione kutsvagiwa. Ini ndozvandodaka zvekutsvagiwa. Kana wanditsvaga ndibva kunyatsokutaurira zvandanga ndichitaura nhasi. Handidi kunyeya munhu zvekuti mangwana handikwanisi kuzozvimira. Ndinokunyeya usipo ndobva ndazokutaurira kuti iwewo wakaita izvi pameso pako. Ndakatumwa kuuya kuzoudza imi vazukuru chokwadi ndichibva ndakubatsirai vavengi vanyare. Eh, Ndozvandinoda. Handikubatsirai zvekukunyenyeredzai naye ndikakubatsirai zvekukunyenyeredzai mangwana hamuponi. Eh, Nekuti ndikakubatsirai ndikatema muti pamusoro kudai nguva yekunaya pakapfuura neunyura inoita mhakasirwa zhinji kudai saka ine ichida kunyatsosvika kwese kunonzi vanhu vanosvika nako ikoko ndokwandinge ndichida ah, mhaka kune zvakaitwa mukati memusha nevakuru vana sorojena vane kushereketa kwavakaita uri kupanzwa eh, ah, kushereketa kwavakaita ikoko ndo kwavakazoita vachibata zvinhu zvavo zvandataura izvi mm. gona rengazi negona rekurima mm. ririmo mukati memusha Ndoo nhasi raita kuti vana vazonge vachiita vakadzi vezvikwambo vachipota vachivavatiwa nezvinhu zvavasingazivi kuti zvinobva kupi. Uri kupanzwa? Izvo zvakaitwa naana baba varimo mukati memusha vamwe hungu vakapera kufa asi mune varimo mukati memusha. Ende ndiri kutomuringidza ane chiso chinenge cheuyo ari paseri pako. Nyaya yaanoiziva chero achembera zvinenge anoiziva. Kana akandinzwa ndichitaura dai akuzwa kuti apa ndabatwa ndini. Haisi nyaya nhasi ine makore. Eh. Nyaya iyi ine makore. Eh. Ine chembere futi dzirimo dzechikadzi. Dzakapindira panyaya idzi. Eh. Vaturwa. Ndipo mutaurire zvandiri kutaura. Varoorwa mumusha imomo ndovatorwa vacho vari kutaurwa naChakanaka. Horaiti tapanzwa. Vari vana amai. Tibatsirewo sekuru. Kwauri kuenda nekwauri kubva hapana. Pamba paunogara haparariki. Eh, Panofambwa nezvinhu. Uri kupanzwa? Eh, Panoridzwa misindo. Vanhu vanotaura usiku. Eh. Pamusha paunoti ewu ndabva kubasa ndaneta. Basa racho dai wanga uinaro zviri nani. Handina. Kwakungoenzera kudani. Uchingoenzera kwacho hapaenzereki pamba pacho. Chokwadi asekuru. Ndokupa murume wapihwa murume uya. Eh. Ndokuchiita hurombe murume uya namai vangu shava vanoera mufu. Eh, chokwadi ndo mutupo wavo wavanoera amwene vangu. Iwe siyana neni. Ndinongotaura chokwadi chete. Handidika zvekusvisira munhu. Ndikomusvisira ndigosvike kupi naye? Ndosvikepi naye achidaro? Handimutorwa. Kwaakapinda vapi pamutorwa? Vese vatogwa kwavapinda vapi ndinozvitaura. Kana akandivenga anondiitei? Anotoitira ivava vasingazivi pavakatsika. Kana wakabva Bhikita kana kune vamwe vakamboti "Eh, tobva Mozambique, eh, tozobva kwakati, eh, muchazotidaniwo, eh, muchationa vanotiitei? Chavanoziva chimbori chii? Chii Chii? Chavanoziva? Takabva kupi? Ah. Ndinozvitaura ini muzukuru. Taurai sekuru. Ndinotozvireva ende handidi kuzvisvisa. Chokwadi tatambudzika. Nokuti ndikazvisvisa zvinonetsa. Eh. Ende ndikuti watokonya kwandaita ndekuti wauye vandibvunze. Ndovabvunza, ndovataurira chokwadi. Eh, taurai zvenyu. Ndovaudza kuti apa nepapa ndo pari kukonzera kuti mudaiwo. Ini handidi mangwana shumba iyi. Kana zuva remangwana handidi ndodara nhasi. Nemangwana uchatova chinhambwe. Ndifambe pano chinhambwe nekuku ndichingodzengerera nevana vadiki kuti ndadini zvangu murume mukuru akati kudini. Unoziva muzukuru? Eh. Unoziva jambwa rauinaro mwanangu? Ndakambozvinzwa kuti ndinaro. Une rimwe jambwa rekuti wakati mwanyora kare kaari. Eh. Nyora idzodzo ndodzinokuti chero nechiana chakadai chinenge gona mombe chinogona kukuvenga. Eh. Chero nevako vana vawakabereka vanogona kusakunzwisisa kana kukuvenga kana kutadza kukuteerera kana kutadza kuziva kuti uri mai. Eh. Ndojambwa rauinaro iwe. Andoda kubatsirwa. Kana ukaita mukwasha mwanangu unouya undimhorisawo pano ndinobvisawo zvipakanwa ndichiti waita mukwasha hunge usina kubatsira vana vako ava. Ndiwe uri mai unokwanisa kubatsira vana ava. Vana ava vakapindwa kare nemhepo isingadi chakanaka. Uyezve vamwe vacho vatori senge waunga uchitaura atori murwere pachake. Ichokwadi hamusi kunyepa. Kudonha kupunzika kudini kana kumabharabhadza hapana zvemunhu musoro. Uye dushu ndiani ari kurutiwa? Iye akandidzvokora uyu. Uyo. Ako ndo kamwe kanzinza chaiko kekutanga nekupedzisira. Ndati vana vako vese. Asi murwere ndeuyo. Ndinetsa ndinototi mundibatsirewo. Uyo. Hapana akapfekwa. Apfekwa zvabatana zvekumusha kwababa wake nezvekumusha kwako. Ndobva zvati kechekeche. Ava zvakadondana. Zviri kuita basa pauri saka kuti ugare uchichema misodzi kudai mumatama. Kuroorwa haisi mhosva mwana. Kubereka vana haisi mhosva mumusha mavaridzika. Chokwadi. Ndizvo? Eh. Zvino vana vari kudiwa kumusha kwavo makavaendesa. Ah, ndakangoenda nawo pakashaya baba vacho. Zvino hakuna here gwara rekuti vanzi vana ngavauye kuno kumusha? Eh, ambuya vacho vane pandakataura kuti mwana ari kurwara zvikanzi vaunze kunoku vanofanira kubata zvavanofanira. Ndoo zvandiri kutaura ka kuti vana vari kudiwa kumusha iko zvino. Kwai ngavauye kuno. Eh. Wanyatsozadzisigwa makwara. Chiriko. Wazadzisigwe makwara. Ndiana ari kumutupo ana hwesa. Kumusha kwaone kuti kwawana. KuMozambique. Eh, vari kudiwa. Kwai ngavauye vazadzise makwara. Ana mbuya. Zvino hakuna zvakadaro. Ndosaka ndiri kuti vazadzisigwe makwara ndichiseka. Machena echi ndichiseka. Ndoseka machena akadaro. Ko vari kumbosvika sei kuno kwavanogara? Iyo vari ikoko vari kusvika sei? Chokwadi sekuru havakuzive. Vari kusvika sei? Machena eiko andiri kutaura? Ndiri kutaura machena ei. Ndiri kutaura kuti honzeri iripo ndo iri kutuma mwana kuti varware. Mudzokere nevana varidzi kumusha kwavo. Ndizvo ndiri kutaura panei. Muri kuzorambe nevana kunze kwai vadai, kwai vazodai, nhasi vazodai, nhasi vazodai. Zviri kubva kudzinza ravo. Zvekwenyuwo zvisingadi chakanaka zvinozi ndamanaki. Nekuti pamuri apa makafanana nemunhu ari pabanze. Kana ndichiti pabanze munhu ari pamhene. Nekuti haana chiri kumufikira. Mapanzwa? Haana chiri kumuriritira kana chiri kumufikira paari kuti nhasi chichazorwa hondo chakamira chakadai. Hapana. Ichokwadi. Muti wamakavhumbamirwa nawo wakatemwa. Maakusara muchinaiwa nemvura muchitsva nezuva. Muchirohwa nechando. Nekuti maanherera. Vese vaakuda kurasira tsvina dzavo pakutotangisisa pakatanga daka iri makapinda mukati memusha uyu musingadiwi. Muri kupanzwa? Havaive nemuroora wavo wawaida. KuMozambique. Tati havaive nemuroora wavo here wawaida? Aripo. Zvino Ndipo pakatanga mviro mviro dzemhanza mapfeka. Kunzi ndiye anozviita ani uyu. Asi ivo vakamboedza vakamusuduruka vari mumusha vakakundwa. Asi vakati hazvingagoni vana vangu mukadzi ndiye ngaende ega vana vangu ngavadzoke pamusha. Kuda kuya kuzoitwa mapere. Hapana here anenge kana adonha apa dzimwe nguva anoita semunhu asvikirwa chemasebera. Kusazoziva nekuti vana ava handina kuzokura navo ndakanga ndasiiwa mai kuguruve mai vangu saka ndivo vangatozive zvizhinji. Mungataura zvamai venyu vaya vaya vafupi ava eh. vatema eh. imi makatoti rebei kavana mai venyu Mari? Makatoti rebei pana mai venyu kai? Hanzi ndakati. Makatoti rebeiwo pana amai venyu. Takada kuti enzani. Ya, ndosaka ndati makatoda kuti rebei. Eh, tinenge tinati ndakadarika gogo. Eh, eh. Mai venyu wafupi. Eh, hawana kureba. Mai venyu vafupi. Eh, munina wamama amai vakaziva. Mavaudza here kuti mauya kumatare? Ah, ndina hatisi kutowirirana. Mukotadza kuwirirana sei namai? Dai ndiwo wakuberekai. Motadza nei kuvataurira? Tichangofamba nevana. Ndakataura kuti amai mwana dambudziko randasangana naro eh, indakumboendawo kune verubatsiro nokuti ini handizozvikwanisa handina munhu anozondimira. Akanyamuchacha aka kanofanira kutsurwa akanyamuchacha kari papa kakanitarisa nemaziso aka. Aka. Eh, chokwadi tibatsire. Aka kamwana kane misikanzwa kagara kumberi. Kwete zvokunyepa. Varume unoadii zuva rako iri? Unoziva varume vakapfeka mabhurukwa uri kuona? Funda. Wapedza kufunda iwe wapedza kuenda kumabharabhadzo ako wozochengeta vabereki mangwana iwe. Vakuru kana vachitaura vanotaura kuti kumunga hakuna apwa takabva neko wazvinzwa here? Svinura maziso akadaro so. Dai ndatombokurowa nhasi haunzwi iwe. Machokwadi sekuru hamusi kunyepa. Apa Haunzwi apa haana chiremerera. Anoona sekunge aenzana nevanhu vakuru vese kudai. Eh. Iwe. Ndatokubata pano. Dzikama hauna chaunobva uzoraramawo zvakanaka zuva remangwana uri kupano. Hakuna chinonakidza chiriko kunze uku mupwere wangu. Hakuna chinofadza kunze uku chisina kumboitwa nevabereki vako kunze uku. Vabereki vako kuzoona kudai vachikotama kudai vachinzvenzvera kudai maroko vachipinda mumatare kutsvaka kurarama kwakuzoti iwe zvako nehondo dzinenge dziri mukati memamisha amunenge makabva munotipirwa tumimba tunozoshaya anochengeta cheda muri kutambura kai mozodini eh, dzidzai kurairika Dzidzai kuita vana vane hunhu. Inzwai muchipedza vabereki vari kupedza makwati vachiti kurara nenzara pamwe vachiti igai tisungirire mwana aende kumabharabhadzo sandi kuwana. Hakuna munhu anonzi anowana nekuti anenge aine zvaimwe zvido zvemwoyo ndizvo zvinotadza kuitika zvinhu izvozvo uchisungirira kuti mwana adini Kana motsurwa moti yaa maakumisa mazamu mudenga kudai. Anopera aswera asvinwa nevakomana ivai. Ah, varume munovaziva imi. Iwe ndiwe ungatanga kuziva varume zera rako iri. Kwana mai vako vakazvikoniwa. Iwe zera rako iri. Haya. Ndinotokutsiura zvangu usandivenge handidi ende futi handifariri kudiwa nevanhu. Ndotaura chokwadi. Kundida kana usandida ndizvozvo handinei newe ndodiwa nevanondida. Kana vanondida vacho ndokuzonditadza kuvada futi. Ndozvandokuudza izvozvo. Ende kana ndichitotsiura vana ndo matauriro andinoita vaya. Tee ndichida kuti zvinhu zvifambe zvakanaka mangwana ndozobvisawo zvipakanwa mwana akupinda mumambure. Ndokuti haiwa mwangu homwe yakazvitadza zvaye asi uyu uyu ko zvinonakidza zvakadii teererai vabereki muri kuzvinzwa here mwana waviri muri kunzwa hondo dzatiri kutaura pana asi dzedambizi munopinda mudambudziko rimwe risingaperi uyu mwana wangu ari kurwara uyu ari apo ari kurwara chaizvo handizvioni zvakanaka Kwazvabva ndakuudza. Eh, mataura mati kumusha kwavo. Neko. Zvabatanawo nekwangu. Chindinzanangura kuti mwana wako anorwara zvakadii. Mwana uyu inini ndakamutora last year apedza kunyora grade 7. Apedza kunyora mabhara indongotaura. Saka auya kumba uku eh, last week svondo rakapera akabva kuchikoro ifomu 1 Abva kuchikoro akabva ndamushaya kuti kwaaendepi. Iye akanga akarara kuveranda kusero e, pamukova saka ndikini ndakabva ndauyu ndakutofunga saka ndotoenda kumapurisa sezvo mwana wangu haazive chi munomu kana shamwari yake imwe chete handina yandoziva ndopandakazomuona akuuya akabata chi changa akarara ndikabvunza kuti ko zvika ndatiza mumba umu ndati ndakarara ndatanga kunzwa chi noise Ndanzwa noise eh, ndanzwa noise ndobva ndanzwa munhu akuvhura door saka ranga rakakiwa atadza kuvhura ndobva azopinda neku nekupassage asi munhu iye anga akapfeka worksuit ndikati kuwamuona sei kuti akapfeka worksuit zvikanzi ndamuona mafootstep ndoandinonzwa saka avhura madhoo ese ndokusvika ndokuvhura nemufiriji ndobva aenda akadai ndasumuka kuti nditeere kuti ndione kuti ari kuendepi handina kumuona Ndobva ndadzokera zve pana ndakarara ndobva ndaona futi ndobva ndatiza. Ndopandakati ah panapa pachaita kudii kumira regai ndibude nemwana ndiende kuna vanobatsira. Ndasvika ikoko mbva vati ah tamubatsira akuona zvinomukurira. Tadzoka ikoko ndakabva ndaenda kunogara uyu kwandanda nonova anogara navo vari kurwara ndopandakazofonerwa nababa ava kuti dzokai kuno mwana uyo akazomuona akatodii akamira aine worksuit yeblue achibata patoolbox pa, pa ava achirongedza rongedza mwana ndipo akatanga kubvunda miri wake ndipo atanga kuvarawo zvake saka matani waakazoona hanzi akaona murume kechipekupedzisira pekupedzisira apa iyi murume akapfeka worksuit achibata pano pane zvishandisiro zvababa ndimakanika saka anga achirongedza chi eh, achirongedza masipana aya ndopaakavadaidza kuti uyai muone munhu uya wandokuudzai kuti ndiye munhu wandinoita se wandinoona asi munhurume ndopandakazofonerawo vari kumusha vaigara naye kuti amai ndasangana nedambudziko mwana ari kudai ari kudai zvikanzi awadi ah, kumbofamba naye ndibva ndati ando zvandakutoita saka ndakazovabvunza amai mwana akambozviita here muri kumusha vakati hakwete ah, asi mwana pandakazomubvunza akataura kuti aiwa ndokwati zvanga zviri wese saka anotanga kunzwa musoro maziso anenge asisaone anenge akuona muti uyu mwana ndopaakazotaura kuti aiwa ndozvaaitoita kumusha aiona vanhu vari mumunda Womhanya gogo ndozvandiri kuona gogo tisiyana nazvo kana kuti vari mudining woona futi zvichiitika aigogara akangosimudza magumbezi asi ivo vakanga varamba kuti akuno kukwete saka ndo pandakazovafonerawo Tipangirei kana nhai muchembere zvamaiona. Hanzi taurai zvamaiona musikana. Ndaiona pane patiri mumba takuenda unorara patiri mudining. Ndakabva taenda unorara mandiona kabheti bheti kachibhururuka mwana mhani vanenonoudza gogo vabva vatanzi hakana basa kubva katiteera futi panze. Ndakabva ndamboona vanhu vanga vakagara mumunda vakawanda patiri panze manheru vanhu vanga vakawanda vakagara mumunda nemunhu anga akagara pachair achiita sezvinoita kiti so anga akapfeka hembe dzered Badzi. Ndizvo chete here? Pamasofa paigara vanhu nemafootstep nengunzi vanhu vachifamba. Kupi? Pamai vako here kana kupi? Kumusha. Kwani? Kwandaigara kwagogo Mbuya ndiani? Mai vababa here kana mai vamai? Mai vamai. Tobva zvapera. Pandaingonzwa everyday manheru patairara ndondangonzwa vanhu vachingofamba. Nyaya yekuita weti yawaitaura ndeuyu akataura kuti ndiye akazotaura mukuru wacho taura Grace zvimwe zvacho. Zvekuti paita weti akanzi unofanira ku maybe vamwe vaida kuti asiye weti here kana kuti hameno kuti chii vachiti unokwira mumuti woita weti wakukwira mumuti Ini nezvaaiona zvimwe ndasinganyatsozinzwisisa uyu. Nekuzodirwa weti mumusoro. Nekuzodirwa weti. Vamudira weti yavo. Tsanangura pewe weti apa. Munin'ina wako uyu ndiye weti wauri kutaura. Wati anonzi kwira muti. Iyoyo yekukwira muti ndeimwe yekudirwa weti. Ehe, ndosaka ndakudzosera kumashure. Munin'ina wako ainzi kwira muti. Ndizvo? Eh. Nagogo. Kuti aite weti. Obva aita weti. Eh. Zvakaitika kamwe chete, kaviri, zvaitika kunguva yakaita sei? Ah, zvinobvunja, anga asingambonyanyoita kakawanda. Eh. Because inini pamwe pachona itova ndiye ndiripo ndichienda kuchikoro ndingoona achiti achikwira muti achiita weti. Kuti handitobvunza gogo ndikati ko uya kukwira muti achiita weti zvese zvanzi ndichasiye weti. Then iyi yekuzodirwa weti vakadirwa weti hameno vanga vanetsa nei mumba macho bvangobuda panze ndobva vamudira weti yavo yanga vaita makuseni. Paaikwira mumuti achiita weti gogo vaizoita sei? Hapana zvavaimboita. Iwe mudiki pawaita weti uchikwira muti waiudza gogo here ndoda kuita weti vakauya kwauri vachiti chii? Vakati kana ndakunzwa weti ndinokwira mumuti ndoita weti mumuti. Eh. Waive muti werudzii wawainzi kwira mumuti uchiita weti? Muti wemushanje. Uri pamba? Saka uri kutaura kuti pese pawainzwa kuda kuita weti waitokwira mumuti? Eh. Sa hanzi kuti havana kumbotaura kuti kuti zviite sei? Havana Sa pane here zvawakazomboona vachiita wapedza kuita weti? Hapana. Eh. Waizopinda kapaituka weti kura. Pane nyaya yawaitaura yekuti iyo pane imba mupanda wemba yagogo nasekuru yaisapindwa. Ungagona kupa tsanangura ipapo? Aiwa mubedroom uyu ndomairambidzwa nekuti akanditi rimwe zuva mama toti gogo varwara vari mumba mavo mubedroom ndokwanisa here kuzovanovaona pamwe vanenge vasingagoni kusimuka achida kuvapa poriji ndobva ndamupindura kuti ko iwewe uri kundibvunza mubvunzo wakapusa kudaro sei unotadza nei kungopinda uchinovaona saka uda kusiya mai vangu vachifira mo zvikanzi ah ndine rimwe zuva randakapinda sekuru vakauya vakandibatira vakabatira chi Eh, vachida kundirova handidi kukuona futi chi mumba umu ende for sure vanga vakugara vakaridi vakakiya dora mubedroom ndikabvunza mai uyu zvizhinji anazvo asi kuti aitya kunditaurira ndakabvunza amai ndikati mama pane mubvunzo wandabvunzwa nemwana Anditi iye mukarwara anokwanisa kupinda mubedroom menyu here? Zvikanzi anotadza nei? Ndikati aiwa ka baba vanga vamuti ndinokurova ndikakuona muno saka anozogona here kuuya kuzokubatsirai muri tamheno watedzerwa apa ndambosiyiwa zvakadaro saka zvimwe zvizhinji zvaitaura vana inini ndanga ndisingazvitore serious ndaingoti chi vana ndiwanewo kungochengeterwa chete Saka paakambokutaura nyaya yeweti yemuti haana weti iyi kuti ndiizive muroora uyo akaudza muroora kuti gogo zvavaita vadira mwana weti ndobva angozvimba chi kumeso nguva iyoyo mwana wewe asi vazotora madhita vachimuzora vakamusungirira maguru saka Gogo musaudze mai mama mukavaudza vanouya vachidi vachipopota. Muroora akazotondiudzawo ndokuzobvunzisa kwandakaita zvizhinji nangu handina zvandinoziva asi zvabuda nenyaya yekuzoona munhu kwaaita nekumutora kwandaita otherwise dai pasina kumutora kwandakaita mwana handina zvandaiziva. Ko iye kuitira wetu muti handina yandaimboziva yatombudawo ipapa apa uyu akati ah mwana unoni ari kurwara ndikati e eh, zvikanzi ah zvatotanga akangotanga inini ndini ndinotanga kunzwa saini ichi maziso noria ndiye anozoona zvekutoti ndinototya kufunga naye gumbezi rimwe chete. Vakabviswa mubedroom maairara muspare, vairara imba isina dhoo. Imba pane imwe yakavakwa asi haina kana chekuvharisa, ndomavazenge vakugariswa vana. Chikonzero? Chikonzero ndakabvunza amai vaindihwanda, ndikaenda vana ndairara navo makanaka. Saka muroora paakaenda ndopaakaona vana vangu donodiwa, zvanzi ndimori dzakamusipeya vana ava vabva vati aiwa ah, titongorara kwedu kwataidi mwana womuroora kwatairara. Ah, muroora ndobva ati aiwa ndongorara navo. Saka vana ndo vakaita free kumuroora kudarika kwandiri, ndivo vakakurukurira zvese kuti aiwa isusu takadzingwa mumba nehembe dzedu dzese dzakadi. Ndofunga pamwe kuda kwekuti uyu anga akunetsa nekuti akanga akutotizira chi mumba mavanorara nekuona kwaanoita chi vision. Ndo mafungiro andiri kuita inini. Asi amai pandakavabvunza vakaramba kuti hazvina kumbobvira zvaitika. Mushure mekunge ndazovati ini ndafamba zvikunzi zvakatangira ikoko ndopavakazondibvumira. Kutaura kuno kwandiri kuita uri kuti wandipuma uroyi. Ndamai venyu chaiyo chaiyo kubereka. Munin'ina wamai, mai handivasi. Haasi kunyepa. Kwamakafamba ikoko neni tiri kuwirirana. Chinhu chimwe chete. Eh. Saka mungati mafamba uko indungu yandotaura zvinhu zvimwe chete pano tinopenga. Ndokusa hazviite sekuru. Saka vakatoti ndavavengerei tinovazivira kupi? Ndakufonera vana vangu. Vazive. Saka kutaura kuno vana vacho hakuna vana vakandifonera. Kunze kwevaroora, vane varoora chete. Ndivo vakanditi ah amai vafona vachichema kuti vafonerwa nevanhu. Saka inini vakangondifonera vachiti waita basa nezvawaita. Sa uyu mati munin'ina wenyu? Munin'ina wangu. Mai vamwe chete? Mwana wemunin'ina wababa. Baba wangu. Okay, kwababa. Sangana nana baba. Oh, Tosangana right. baba. Okay. Okay. Muri kuzvionawo sei nyaya iri pano? Nyaya iri panapa kutaura chokwadi ka. Hatingamboti ndeyekunyepa kana kuti chinoti uyu mwana akadai so uyu hapana panga kungoerekana angotaura zvinhu zvatisingakwanisi kuonawo isusu achiti ari kuzviona. Hazviiti. Anenge aine zvaanotoona, saka kutaura kuda kutobatsirikana kwekuti nekuona uko anenge achiitawo mwana mudiki zvimwe zvinogona kutomukurira, unoti mwana haana zvaanotoziva kana kuti zviri kuenda kupi, zviri kukonzereswa nei, tinenge tisingazive, iye wacho anenge asingazivi. Saka kutotsvaga kutobatsirikanawo kune vanoona zvatisingaoni. Saka aiwazve kwete kubatsirikana kune vanoona zvatisingaoni, ndizvozvo zvandakuudzai, ndizvozvo ushirikitwa ndihwohwo zvekuti inini shungu dzangu dzaa dzichifunga kuti nyaya iyi inyatsojeka. Andinoziva kuti ndatodenha pamuromo kare. Kana kuti nyaya iyi inyatsojeka, kana vachindida kundiona vanondiona ndiri pano. Kana imimi muchikwanisa kunovaudza kuti kune kwatafamba kwatinonzi muri kudiwa, ngavauye vandione. Ende ndoda kuvataurira, ini handidi kuzvikusvisa. Havabvumi. Ndakavafonera, ndakavaridzira chimbiro. Vakati chii? Amai, amainini vaya vari kunzi vaikwidza uyu mutu. Ndikati mhuri yenyu ndine kwandinoda kuti inobatsirwa. Vakanditi regai ndichataura nemhuri yangu kureva ava. Toona kuti tinobatana here kuti tiende tese kudaro. Ani ndakakufonerai nezuro ndachindataura navo. Asi pamwe vaireva mhuri yavo vana vavo here? Munhu ari kuuya kudare ndimi. Alright. Aina havana kumbondifonera. Asi pamwe pacho vanenge vachireva kana mhuri dzavo futi. Hanti vakaberekwawo vana vavo. Vanouya kuno nevana vavo ivavo. Toenzanisa nyaya imwe. Ndizvo. Nhai mwanangu, imi vana vaviri. Chinoita kuti muite senge kunyanya uyewo chinoita kuti unge uri kurota unge uri kusangana nemunhu usiku chii? Chinyi? Mwana anoda rubatsiro mbuya. Ichi chidzidziso kune vakadzi vese, endesai vana pamunoziva kuti ndihamba. Izvi zvamunoita izvi vanhu vevakadzi izvi. Ambuya unerera. Ini ndakatovaziva 25. Sekuru. Ndaunoudza amwene wako kuti ambuya. Sekuru nherera ndounongoti ndakatsvagawo ndichiti ndakutsvagawo hama dzaamai. Pandakaonawo ndikati aiwa ndiwo mai vangu. Ndandakateererawo handina kuziva kuti zvinozosvikawo pakadi pakadai. Muri kuti senherera makakurira kupi? Ini ndakakura naambuya mai wababa ndovandakagara navo eh. vachibva vazoshaya eh. saka ndaingotiwo pandangoendawo ndopandakangokurirawo kurirawo ndokuzowanikwawo kupi nemurume wekumozambique hmm. ndokudzoka ndokutanga kudi kufunga kuti ako inini ndikatsvaga hama dzamai hapana kana yandaiziva ndokutsvaga ndokubvunza bvunza naye ana baba hama dzana mai vangu vanga vakamira sei ndingavazivawo sei mumwewo ndiye akazotaura akati ndikabva ndatangawo kufamba mumwewo mubatsiri ndiye akati aiwa imi mendei kupi ndichakupai munamato e, munamato wachakupai uchabudira nekune hama yenyu ndobva wabudira kuna baba vake munext door wavo amai vavo ndo vakatoudza munext door wavo kuti kune kwamunogara kusentinary kuna anonzi jimi mukasvika ikoko mutauro kuti mutsvagowo mwana anonzi fungai ndiri kumuda saka pandakazongozvinzwawo ndakatotya munamato washanda ndobva ndaenda kumba kusentinary ndobva vasvikonditi a ah, waita basa wauya ndaitobvawo kumozambique ndine nhumbu yauyoyo ndikati zvikanzi waita basa wauya ambuya vako vari kukutsvaga ndopandakati a ah, ini mari ndinayo mai vamai aa ah, havana kuziva kuti munin'ina wamai matauriro akaita nemai ndikati ndoda kuti unovaona asi patakaenda pacho takarasika tichitonzi imboendai apa pandaitoenda ndopani pemunin'ina wamama ndopazvazotobva tazosanganawo nomumwe mukadzi akati a ah, ini ndoita zvematare munonditenderawo here kuti mukumbofambe kuenda kuti vatotsvagawo hama yangu taita zvekutsvaga kuti tsvaga nhingi eh. tadirectwa nemurume kuti mukaenda pamba pamwe ambuya so ndovachakuradzai panext ndopamba pamai vavo asi takatanga kuvatsvaga ndobva zvanzi kandai mashizha pasi nekuti mai vemwana uyu vakashaya vari kutorwadziwa kuti mwana wangu amai vanani vakati ai ndoita zvechechi asi kana kuti tivana vabatsiri takazopaona zuva rodoka so ndopamba pataitotenderera tiri ndokuonana kwatakazoita navo saka inini mwoyo wangu wakafara kuti iye zvino ndazorora nhamo iya yaita sei yapera ndaona amai vangu zvimwe zvese izvi zvaakuitika izvi ndandisingazvitarisiri Mati makasangana nemubatsiri. Eh, ndakatofamba. Akati temai mashizha. Muise pasi, mutaurire mai vangu inini vakashaya, eh. handitovazivi. Eh. Mutaure kuti tasvika mwana arikuda kuti aone chi hama dzenyu. Eh. Vandandinawo ndokutaura kuti ah ini ndoita zvechi zvechechi. Iye semubatsiri iye anga ati temai mashizha. Eh. Akazotuma musikana wangu webasa kuti imimi ende anonzi pagaringa. Eh. Ndobva taenda. Ndopatakazonoratidzwa pamba paye pataitopfuura tichidi tichitsvaga tisingapawani. Ndozvakaita. Ende vakanditambirawo nemufaro vakatochema kuti sisi uya mone mwana uya adi asvika. Saka inini zvese izvi zvazoitika izvi and handisina tarisiro nazvo. Shavi shavi. Ini ndaitoti ndaonawo chipekuzororera. Chokwadi nanhasi munapi pekuzororera. Ndokuchizvara Hazvirevo kuti munhu kana aine matambudziko ake ka. Eh. Zvobva zvareva kuti ukama hapasisina. Hunenge huripo asi matambudziko ngaaita achigadzirirwa. Chokwadi. Taurai zvenyu. Saka ndo mamiro akaita vaka ndakasununguka mwana. Ivo vakazvara vanakomana chete havana mwana musikana. Saka vainditora vachitondisa pamba. Zvokuti zvizhinji ndaitoziva vachitondudza kuti ah inini ndasununguka ndadai ndadai. Ndikatogara navo ndatsvaga basa ndikashanda mumba ndichichengeta vana vangu ivo ndivo vaisara nechi nevana. Saka ndakabva ndazowanikwawo nababa avo tikangoramba ndichikontinya zvandaidi zvandaita kuti vana vangu vachidi vachigara kuna amai izvi ndazozvionawo gore rino ndopandazoonawo chi asi pane zvimwe zvaunonge uchinzwawo ini semunhu anga akaisawo mai vangu pamwoyo ndaizviramba mainzwa kuti hauri kuchingonzwa kuti kuhama dzimwe vana vehanzvadzi dzavo atete ah, varoyi yoweyo zvaindirwadza inini kuti mai vangu vari kunzi hamba mako wakuzi eh, ndine muroora akatonditi nezuro ai ndinotenda mwari ndikati nei zvikanzi pandakarwara inini zvanga zviri kwangu asi hamuna kuzvitendera asi mwari waita havo. Ndakashaya kuti ari kuti Kusekana muziruka. Vakusekana ka. Ndikati ah, ndakatoshaya kuti anga achirevei zvake. Aiwa Kufunga kushaya. kwenye kufunga kwenye airevei. Handiti iye paairwara. Hamuna kuzvitambira. Eh, Ah, nekuti ndaiona anenge baba. achipomera kakuti uku Ndaitoti ndokwazvabva. mama musatombotsika ikoko. Eh. Vakatorongera. Ndaitoenda ndichitotora information yekuti gendidzivirire chii mai vangu. Saka ndikuona nekuramba kwavari kuita kuti kana kuti vauye kuno zvaite sei ini zvakundinetsawo. Handisi kuti zvangu varoyi. Handisati ndasvika Ah, ipapo. Isi tisinowapuma. Tisinozovabata. Ende ndine chimwe chinhu chandakuzoti ndakagara kudai ndakafunga futi ndikati a matambudziko nekuti vamwe vangu vese vandakasiira ini hakuna mutsvene vakomana hakuna saka ndakafunga rimwe zuva ndikati a nhamo yandiri kuona ndichachemerawo upi vakomana vese vanoita kunge havana kana hakuna eh, zvataurwa nasekuru kuti kana vana vemumba menyu hakuna kana anemba vasikanawo ndizvozvo eh, vakomana zveshuwa hakuna ane kana kana ane mukadzi nhasi anenge arapa mangwana arapa saka ndakafunga ndega ndikati imo nezvimwewo zvaunenge uchinzwa nevamwe regai ndimboti ndikanoratidzwawo pakavigwa mai vangu ndoisawo matiles ndikatengesa tengesa dzimwe nguva amai vangativhumbamire ehe andakaenda muna november last year tobva zvanzi hatitange kunokuratidza pane gore amai vake ngatange tafamba ndandinawo amai shuwa takaenda mubatsiri akataura akatanga kusiya zvenguva izvi akati guva ralevhu hakuna anoendako pafanana nepasi kudai Asi ndichakupai mwanakomana mudiki ndiani anokudii kunongedzerai but mwedzi wamauya uyo hauite sei hauiti ehe munonogadzirira asi chinhu chaakataura akati ko amai nyoka iri kumba kwenyu imi kufungei naye apa yakura makambozvinzwa here kana kuti ndini amai vangu vakadaira kuti handisati zvikanzi iripo asi mima muchatodiwa nevana venyu kwenyu vana venyu vakuita kakutya zvavaikubatai vachiita kare hazvisichi hazvisirizvo amai akati ndokumbira rubatsiro ipapa saka inini semunhu anoda amai vake ndaiva ndakatovachengetedza kuti kwatiri kuenda uku dzimwe nguva vachanongorwa chokwadi achaita sei kutaura chokwadi kwavari kuenda unobatsirwa aya kuhama dzavo sezvo dzaiti muroyi ini pfungwa yangu yange ikangochengetedza amai But zvavaiita zvacho nguva iyoyo zvekuda kuti vasaririra vakada kubvisa bra kuda kubvisa chii takusvika pamubatsiri ndozvinhu zvakatanga kundifungisa kuti ah, amai muchanzi muri muroyi muda kubvisirei brai muda kubvisa pitikoti kuti zviite sei vaisarira mashure vanhu vandandinawo ana mainini vakati aiwa ah, kwatiri kuenda uku siya vaite zvavanoita vakadzamara vati ndakuenda kutoilet zvikanzi siya vaite zvavanoita Amai vakaenda ini ndaityira kuti sezvo vainzi muroyi manje vakaonekwa kudai dai zvichanzi chi ndizvo. Amai vakasiiwa vakaenda kutoilet kwacho tikadzoka asi muprofita akanosvikotaura. Chakazondishamisa ndechekuti mainini Koni vakati atete mushonga ka wamakaisa apa. Zvikanzi aiwa kana ndobva vadeedza mwana wamai vangu asiri wababa vangu kuti never hauna zvina amai vako. Ndobva asvika abva atora mushonga uya wanga wamusoro zvikanzi tekei akamaya. Anzi ah ndiwo mushonga wekuti ndidiwe kana ndichifamba mubhazi. Saka ndobva tadzokera. Ndobva tadzoka zvedu kupi kuno. Vari kuchinhoyi vakatiwo zvawataura kuda kuona guva ramai waungotiunganidza pasina chikafu. Sekuru ndakaenda kunotengesa ndinoenda mapurazi ndofamba door to door. Gogo iyi ndauyawo nehembe ndichitengesa ndozvandinoita. Ndakaunganidza murume akandibatsirawo kuti vanhu vazodya pate tikaungana ini ndovavariro yangu yange irikuda kuti ndione chii pana amai vangu asi patakasvika tichiburuka uko ndakatora vana vasisi vangu vakashaya naiye costa hanzvadzi yanguwo iri kuita kunge yakupenga tiri kubhasi stop takusvika pamba pandanchiti ndopasekuru hanzvadzi yangu takasvika paine noise vachirovana vachiita sei ndikati ko chiiko sekuru patrick zvikanzi haa cherai guva rangu muisa apa hazvina ai ndakabva tabata paye mwana yachirohwa asi chakazondinetsa ndekuti patrick uye akabva ati right munhu wananga ndichida aita sei auya tete muri varoyi mapedza vanhu pakaita noise sekuru tete amainini vacho mama vangu eh, eh. Pakaita noise matombo achibatwa aida kutema chi. Ndikasvika ndikamuitira hasha ndikati nini panapa handichaita sei. Zvakuitika amai handei. Pakaitika noise yekuti takazonoenda kumba kwasekuru vakashaya vamwe ivo vasara vari tumba mavo. Tasvike koko vatangogarawo kumba kuya kunozosvikika ndobva tafamba hatina kumira tichifamba takasvika pamubatsiri eh, zvikanzi mawiri emusina madhuku machena pano patidaro saka hwana wedu anga nechanomonera kudai amai vakati siyanai nazvo ngatisiyei ngatidzokerei nishuwa ndikati ngatiendei Asi one uyo akati aiwa umwe akazouya takuda kuenda akati aiwa bvarurai chiri nemwoyo wenyu musunge chi panga pari pachechi. Mubatsiri akamira chechi akataura akati iyi mhuri yauya iyi ndaona paine mombe nhatu mabhuru mairi netsiru imwe chete asi tsiru iyi yanga ichiratidza kuti yakatodhonzwa haina zvairi kudii zvairi kutomboita. Mombe idzi dziri uko kutaura kwandikuita dzakamira uko but idzi idzi dziri kurovana idzi ndaona pachinyorwa unzi rufu but rufu rwacho ndakuda mwana sikana uyu kuti ndaona iwewe nemukomana mukuru pakati penyu panzi machenjeresa siyai zvamuri kuita makuva ndaona matatu rimwe ndaona vanhu vacho vachichema siyai zvamuri kuda kudi zvamuri kuda kuita Inini ndokutorerwa twana tudiki twacho twakadai so ndotwakazondinamatira. Uyu mukomana akatorwa akaiswa kwake ega. Asi kundiudza kwaakazonditi akanditi zvanzi ko muri kufambirei naamai ava variwo vakaita zvese kuna amai venyu. Siyai zvamuri kudi kana amai handina kuvataurira. Nekuti waivada. Aiwa amai ndaiva. Eh, aivada. Handina kuvaudza zvese zvakaitika izvi. Tofa tadzoka zvikanzi nevamwe vacho no isusu takati tikuda kufamba panhu patatu mm. uko kwatakasvika uko aiwa kwakazotaurwa pachena kuti kwaimi iwewe uri kuda kuona guva raamai vako amai vako ndikuvatarisa kumadoktovatorwa varoorwa mumusha mm. vanokupinda papi tarisa amai vako vakatogara havana chavari kudi chavari kumbotaura ende havana daka nema vasiri vakutombokusunzira ingozi ko imi mamai moda kuti vana venyu imimi ndovakwirire Ko ava vasisi venyu ava iri ratova rombe iri harichaikwanisika iri muri kuzviona sei zvekuti vana ndinaye aingoita kuzarirwa kudii zvanga zvichimurwadza ndopavakanzi tengai mukaka mugeze vana maoko ndozvatakaitwa ipapo vanzi usambofa zvako wakafamba amai vako vakatsipikwa kare havana chavanombogona zvichibva zvazofanana nekwatatadii kwatatabva Kuti ndiwo mombe yacho ndofunga here hodza haina zvainodi ikutodhonzwa tambo. Amai vako havana chavanoita sei? Enda unogara usiye nekuti uchaita nhamo kudarika yawaona iyi. Zvawatanga izvi nhamo yako ichatodarikira kuzvawaita izvi. Ko imimi ah, ndiani ndo ndimama mimi amai. Zvanani ndiye anosvika paguva achiti sisi ndava nechi. Ko akati iwe endera kwana wako muchaita sei? Ivo varipo. Ini ndakabva ndatya. Takabva tazodzoka zvedu. Patakadzoka uku amai vakatanga kuti tamuchinhoya. Vana vasisi vanga vati satizwi pana mai vedu zvikanzi usavaratidze. Ndikati ndinovakwidza ndichivaratidza ndakuda kungopedza nyaya dzangu. Ndikanovaratidza ivo vakaramba kuenda paguva rechi rasisi vangu mwana wamama. Takudzoka mangwana acho amai vakatanga kuti gumbo. Ndikupera simba. Pandati ah, ngatigare ichi pasi patakagara pasi zvibva zvauya kwandiri. Ndakashinga ndikakwira kombi ndikasvika kumba ndikati mm, zvandiri kunzwa panapa zvichada amwene wangu akati ah, ndakupai mari vamwe mhanyise munhu kuchipatara ini ndakataura kuti aa ah, chipatara zvandiri kunzwa hazviite se hazvikwanisike kune amai vandinongoziva kuti vanobatsira vanobatsira nechivanhu nechipostori ndoo pandakatora baba ava ndikaenda naamai vangu asi semunhu wakasvika ikoko mai vaive vaingomira mira kundibatsira ini zvava zvakundirwadza vachingonditaudza kuti ah, ko wazodini ah, ndandisisiri kunzwa zvakanaka asi chandakazopedzisira kunzwa ndechekuti kwanzi kune mudzimu wakazosvika kwandiri ava ndiwo vanokwanisa kutsanangura zvakaitika kuti zvii zvandakataura vanoti ndakanongedzera futi chi amai tiri ikoko ndokupora kwandakaita saka ndovakazonzwa kuti ndaiti kudii nandina asi amai vanonditaurira kuti pawaenda unorapwa paye wazoita sei havana kunditaurira Awa zvinokudzwa chero chokwadi chese muri kuchinzwa zviri pachena. Hachisi pakahwanzika penyu kwamakaberekwa, dzinza revana venyu nana mai venyu, ndizvozvo ndodari. Kana vachida kundiona ini ndakasununguka pavafungira kuuya pano, vanongouya chero pavada. Kana vangofungawo kuti mangwanani mangwanani paya pavanoita weti yemangwanani vachiti vada uya vazondiona paya, ini ndinozvida chaizvo, vanobva vauya, vanotosvika ndiri pano, ndotovabatsira pamusoro pezvazvo. Handisi kuziva kuti vanhu kwese kwavaifamba vachibatwa vairegererei kubva vachenesa munhu. Vanoramba. Eh, tichaona. Pane mumwe mwana wandakapa zita rekunzi Tichaona. Kuramba chii chavanoramba? Vanenge vasinganyatsonzi ityawo. Chiripo kana uchiudza munhu matare mutaurire matangira ake nemagumira ake. Toona kuti anoramba sei. Hakuna zvinhu Tinoda zvakadaro. kungobatsirwa unoti zvandatanga izvi ndikazvisiira paroad. Tibvirei zvenyu tichakubatsirei kusvika zvanaka. Kana vakasada kuuya kuzondiona ndoziva zvekuita ini. Alright asekuru. Inini ndoziva zvekuita. Eh. Inini handiziva zvekuita. Eh, ko ndatanga nawe. Aiwa. Aiwa. Ndambowapowo zviri pamwana uya ambonzwa kuti zvinoita sei. Iwa. Uyu haafaniri kugara akaita nonda kudai ada kuzoroorwa anoroorwa nani akaondoroka kudai. Nhai mwanangu asi pane munhu akambokubata rapokisi? Zvino unoda kurwara nevakaondoroka kudai. Pauchazororwa pacho unenge wakadai wakapera kudai uno. Tai hondo hondo yeminda kudai. Hondo. Hakuna chisingaperi mbuya. Alright. Hapana chinhu chinonzi hachiperi. Chinhu chinhu chine nguva yacho. Totenda. Kuna ane mubvunzo here? Nguva yatakusiira misana nguva yareba. Ini matare ndandapedza hangu kare. Mune mubvunzo? Aiwa munotaura mega muchapinda. Ndingabatanidze. Ini mubvunzo wangu sekuru zvandoda kungotaura sekuru zvokuti sezvo ndada ndikungokumbirawo kubatsirwa chete nekuti nei ndakuzeza. Ndakafonera mwana mumwe chete wandakataura naye kuti mukoma ndozvandaita ndaenda kwandaenda asi mhinduro yake akanditaurira kuti itawo tisunungurwe. Ndiwo madairiro akandiita asi vamwe vakanyarara handizivi kuti varikufungei. Hazvinei nemi izvo. Zvingada kuti kusunungurwa here izvo? Anoda anzwa manyoka kubata anotsvaka pekupona. Eh. Mwana weshiri anodya ndiye aripo kana wembewa. Eh. Muzivi wenzira yeparuware ndiye. Mupfambi wayo. Izvi chinoziva ivhu kuti mwana wembewa anorwara. Imi kana mazvipira kuti munoda kubatsirwa pano, batsirwai nemhuri, dambudziko remwana ripere, imi dambudziko renyu ripere, pamwe chete imi newamafamba nawo. Hakuna anonzi anosarudzwa kubatsirwa pano, muchabatsirwa mese. Aiwa ndatenda. Alright, amaita basa. Kana paine mumwe munhu anoda kubatsira imba mubvunzo, pane munhu ane mubvunzo wake, ngaabva ataura pari zvino. We, Ndinoona dambudziko rangu ini randinoda kutobatsirawo. saka ndoenda kuuya. Ah. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.